Wakufamba wa. Wakufamba wa. Vega. Vega. Aiwa tenge mwari mai. Aiwa ngatenge mwari mai. Ndakupinda tinzima ikoro. Ndakauya ndisimudzwa nevanhu vatatu tigadzika. Ndakatora sabudo. Ndakara sabudo. Famba itoni. Tinatenda timara mwari. Vakaya vati vafambe zvavari kuita. Vave kufamba. Neni ndinotenda baba Magirosi. Wakandiyambusa ndiri kumba uko. Kumba kupiko? Kuzaka. Ndaitikana ndikangokosera neropa mumino nemuromo. Ndobva vaMagirazi vakati vapa ifoni. Ndobva wanyengetera. Ndanga ndosimudzwa. Ndichipuwa poriji. Wakufamba ere mai. Saka makufamba ere mai. Ndakufamba. Vakatungwa. Vakatungwa. Vakatanga kubuda ropa mukanwa. Vakatanga kubuda ropa mukanwa. Nemumuno. Ndikati vape ifoni. Ndikati vape. Zvikazitoya navaira ikoko. Munhu ari kubuda ropa mukanwa nomumuno. Munhu ari kubuda ropa mukanwa nomumuno. Unoti kudii kana uri weprofita? Unoti kudii kana uri weprofita? Chitunha kai. Chitunha kai. Ndikati ndikati uyai navo. Uyai navo. Saka nhasi vari pano. Saka nhasi vari pano. Vari kuti vava kufamba. Vari kuti vava kufamba. Vanga vakudyiswa poriji. Vanga vakudyiswa poriji. Mbosati ukaitwa nemhai. Mbosati ukaitwa nemhai. Ini ndinongotenda tenzi vako ndibasa guru vakabata pana mai vangu. Vakava kusvipa ropa. Mukamwa nemumhino richibuda. Baba ndobva vati ngatinde nawo kuchipatara, ndobva ndati kuchipatara. Baba ndobva vati ande nawo kuchipatara. Ndokubva tatiregedzai timbofonera baba Magirosi. Ndobva tatiregedzai timbofonera baba Magirosi. Patakafonera baba Magirosi tikati urwere hwamai hwatishungurudza, hatisi kunyatsokuona kuti zvinomira wani. Patakafonera baba Magirosi tikafuta kuti urwere hwamai hasi kunzwisisa. Ndobva vati vapei foni. Ndobva vati vapei foni. Ndobva vapuwa foni iya, ndobva vatanga kunamata. Ndobva vapuwa foni iya, ndobva vatanga kunamata. Vakanamata nendimi dzimwe dzatisingatombohwisisi kuti. Vakanamata nedzimwe ndimi dzasingatombohwisisi. Munoda kunzwa ndimi muri muprofita here? Imi munoda kunzwa ndimi muri muprofita here? Vapedza kunamata. Iti handisati ndambodzinzwa. Handisati ndambodzinzwa. Vapedza kunamata foni yakata. Wapedza kunamata foni yakata. Mai vakabva vavatakita fulati zvavanga vasingamboita. Mai vakabva vavatakita fulati zvavanga vasingamboita. Ndazitouya navo mangwana. Saka takasati kuna baba Magirosi touya navo here mangwana. Ndokubva vatitendera. Ndobva vatitendera. Saka takandokwira navo bhazi zvatava tisingafungiri taitoti vebhazi vanotirambira. Saka takandokwira navo bhazi ngati tisingafungire taiti vebhazi vachatirambira. Kusvikira tasvika pano. Kusvikira tasvika pano. Vamwe vana vaitoita nharo neni vachiti kana mai vangoiparara ndivo uchazvionera. Vakatouya pano vakashanda. Vamwe vana vaitoita nharo vaitoita mai vakaparara ndivo uchazvionera. Saka ndinongotenda mudzimu unoyera uri pakati penyu. Saka ndinongotenda mudzimu unoyera uri pakati penzvimbo ino. Mai vangu vava kufamba. Kuti mai vangu vava kufamba. Aiwa tinotenda Mwari. Papa Zaka, Papa Zaka. Papa Zaka, Papa Zaka pa. Vumireni ndiuye Papa. Mira ndiuye Papa Zaka. Ndibvumiraiwa ndiuye. Ndatenda.